Kumana ndakakusvikira karani mudzimai kwangu. Mukadzi akabuda akandiparidza roti. Uyu akabva atora musatendeka. Uyu ndobva atiza. Ndokumahusva. Kuona masana ndomubata. Ndakadzoka naye pangu. Ndasvika ipapo pakashandisa simba. Ndobva akwanisa kusiya foni nebhutsu. Chekutanga chekuti ari kuti akandibata nemudzimai akakanditorera bhutsu nefoni. This is a proof. Ini ndakabata munhu ane motikari yangu andibira mota. Ndine kodzero kutora makii ndosarenda mumaoko mumapurisa. Saka ini kana achiti akandibata nemudzimai wake akanditorera bhutsu nefoni aizondipirei? Mfana uyu ndakakura naye. Mfana uyu ndakakura naye zvokura naye mukomboni imwe chete. Kune zvekutanzania mukamuna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi. Takumbira mumangari upinde mudare. kuri muzvedare. Taurisai. Ndiri kumaya anodzibatsuru. Mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi aenda kukaranga tetu wadonha mani. Mudzimai wako. Kumana ndakakusvikira karani mudzimai kwangu. Mukadzi akabuda akandiparidza roti. Uyu akabva atora musatendeka. Uyu ndobva atiza. Ndokumahusva. Kuona masana ndomubata. Ndakadzoka naye pangu. Ndasvika ipapo pakashandisa simba. Ndobva akwanisa kusiya foni nebhutsu. Ndobva ndazvitaura mari nadzo kuna gogwe mukadzi. Ndazvovaratidza kuti zvandasangana nazvo nemuzukuru. Uyu akabva auya kuseni. Kuseni iko wakasvika akabva auya bati ndipe zvinhu zvangu. Ndipe izvo zvifoni yangu. Ndobva kukicheni. Anditaure? Akabva ndipe zvinhu zvangu zvesimba. Ndakati aiwa uyu wakadai kuna gogo. Ndobva ndaenda naye kuna gogo. Ndati gogo uyu ndiye mukomana wandabata usiku wanhasi. But handita kuda zvinhu zvake. Ndobva gogo awo ndakada zvinhu zvake mutanisi. Ndobva ndamupa. Ndobva aenda. Aenda kudaro agara nguva. Muna December akabva atora mukadzi bvaenda naye mwedzi. Mukadzi asiri kuhamba. Ndakanotsvaga kuti mukadzi ari kupi. Ndobva adzoka mukadzi sorry alright. Ndobva takugarisana zvakare. Ndakazodaro uyu haana kukwanisa kumira kufonera mudzimai wangu. Ndikumutakura achienda naye kuende. Uyu ndakamubvunza kuti naiwe shaka uri kuzviitirei? Aitondiudza kuti iye uri kupi zvazvo pauri. Pandiri uri padii panzara kuti ndizati uri papa. Ndati ndiri kubhindura. Ndobva akata foni. Akafona pane foni mudzimai wangu inini ndakadaira anobva akata. Last message yake akapedza kuisa tsanangu akashaya last week. Akaisa message yekuti nezivatabudzana pafoni yemukadzi wangu. Mune mhuri yakadini mudzimai wenyu? Vana 4. Akasiya foni nechi? Mati akasiya foni nechi? Nebhutsu. Mapedza iyo? Munobvera wainzi were mhosva rokumirwa nomumangari? Pamusoro imomo. Pamusoro imomo. Pamusoro emakurukota. Pamusoro yanama. Nauya yataurwa nemumangari. Handina chandoziva. Tati wainzwa here? Hongu ndainzwa. Uri kubvuma here mhosva rokumirwa? Handina chandokwanisa kubvuma ipapo because zvose zvari kutaura ndizvo. Sei uri kuramba? Chekutanga chekuti ari kuti akandibata nemudzimai akakanditorera bhutsu nefoni. This is a proof. Ini ndakabata munhu ane motikari yangu andibira mota. Ndine kodzero kutora makii ndosarenda mumaoko mumapurisa. Saka ini kana achiti akandibata nemudzimai wake akanditorera bhutsu nefoni aizondipirei? Ndo chekutanga. Nauyo ndiye kunyemba. Iyezvi akandibata rini?
chechitu ndechekuti inini kana chi ndakasenda message kufoni yake yokuti inini ndakati nematambudziko kuna tsano wake yatsano wake kabudze foni yawo nditone message yacho ndakasenda handina kubvira ndambosenda message kwaari zvese zvarotara handizvizivi. kana wapedza uchiri kuti wapedza uyo ari kuti zvakara nemwedzi waakagara asina mudzimai yake mukadzi weinaitiwe wapanzwa ipapo. Inini handinobvira ndagara nemudzimai wake. Inini ndine mudzimai wangu. Mudzimai wangu anoziva kuti handina barika. Saka pana pandingagara nemumwe mukadzi kuti ndine mudzimai pamba achiti ndiri kupi. Uyu munatsomuzivisei iri murume? Ndinomuziva munzvimbo yejumbu yandoraramirawo nditsvagowo asi ndinogara kunonzi paKrisi. Unomuziva sei? Semunhu anorwara here pfungwa kana kuti munhu anomutsva? Ndinongozivawo semukorokoza asi munhu wandoshanda naye. Ndinongoziva achishandawo nevamwe wake ndichishanda nevamwe wangu. Une zvaunotarisira kuti unodai akagona kukuvengera zvotanga kuti ndakakuona nomukadzi wangu zvisiri pane zvacha akanatsokuvingira chaizvo? Ndichandoziva ndechekuti mudzimai wake mukorokozawo seni saiye futi. Panzvimbo yataishandira ndo vaikondorora makorokoza aya. Saka inini vandanana nava ndivo vaikontrola vana avandanani. Mudzimai wake nevamwewo vanhu vanga vakawanda. Mudzimai nevamwe vanhu kwete uzvo. Okay. Saka mudzimai wake nevamwe vake vaikontrola chii paarea pataitoshanda. Saka paarea papataishanda paitopinzwa vanhu pasi. Ini ndiri response. Saka ukama hwangu nemudzimai wake wakabvira pakuti inini ndaida kupinzwa vanhu vangu pasi pemugodi kuti ndiwaneudzi. Saka tabva taita syndicate. Mudzimai uyu akabva atenga generator rake ndakatenga pampamu yangu tabva tabatanidza tisingatoziva kuti vanogarisana vese nemudzimai iyeyo tichiita zvebasa. Tisingatoziva kuti vanogarisana nemukomana tichiita tinoyengweta zvebasa ndichitove nemende kure kwezvinogara kwavo. Makorokoza haana trust. Saka ndaitrust mukorokoza ndaitrusta munhu anoshandira panzvimbo kuti vanhu vangu vakapinda pasi ndaizobvunzawo munhu aripa kuti vanhu vangu vabuda here. Vanhu vangu kana vachinge vabuda unenge uri kuhere vabuda nendisiku ndengoshandisawo foni. Saka mudzimai uyu aizondimiririrawo pakuti vanhu vangu kana vakubuda totobhadhara mari tobuda nesindiketi yedu toenda kunogasawo matombo kusvika ipangu. Zvamakaonekwa muri mukicheni maaka muchipanana zvemari here kana kuti maitwa? Mukicheni make handina kubvira ndakuenda kana paanotogara murume yandipaziva. kicheni yako iri kupiwa mambo ndokumbira kuti ndisakupedzere nguva. Ndine gungo vandakaendesera zvinhu nemunhu nemudzimai wangu zvakare handiti anokwanisa kuvapo pasvondo rinotera kuti tikwanise kuenderera mberi nenyaya nekuti izvozvi zvacho zvaakutaura zvese zvanditi akutotanga kutonyemba kutobuda musango. Anototanga kutobuda musango. Anobuda musango iwe ntaura zvinhu zvaunoziva zvandiri kuziva zvandakutsanangurai. Gogo vakauya ndisina kutsanangura, mukadzi wangu vakauya ndisina kutsanangura. Munhu seizvozvi zvandiri kutaura ini kwete zvaari kutaura uyu nokuti bhasi yake ndakatoipa gugu wacho foni yake ndakatepa gugu wacho kwete zvaari kutaurawo. Zvaari kutaura hapana kana hwane zvaari kutaura. Hapana kana hwane nyaya toda kutongunzika nyaya iri pachena. Haana kana hwane zvaari kutaura. Anofanira kunzvenga nokuti anotiwa mhosva. Saka inini mhosva yake umbo hwake ndinawo. Umbo hwake uripo. Magutinesi yake sanasana nemudzimai wacho ndinaye. wakaita sei wakaona mubaya wati wakabata wakaona mukicheni mapapo unazoona mukicheni papangu ndakatora foni yake nebhutsi yake nemanguva yaikumapasi 9 kusina manheru
uyu ndipo kuti akatiza ndipo akatize pa akamuka mangwana kusena kauya newamo wake akati shamwari ndipe foni yangu ndikati no handifuna kuda kuti vazive kuti iwe wenda kupa foni yako andisotamba kwa foni yako handifuna kuna gugu takaenda tese kuna gugu tokapana gugu takatora foni yake takamupa akaenda iwe uri muziva chaizvozvo mpana uyu ndakakura naye mpana uyu ndakakura naye zvokura naye mukomboni imwe chete kune zvokuti anzi akatanga ndionapo okay munozivana takatokura tese ari mupana kwandiri zvokuti kana makati handekumba musha munotoita musikomboni imwe umwe chete hapana kana problem kandakati ngatitaureva ndakakura nawo wese totangotorepa uyu ndikwazi ndochikorokoza maona matsanangura aita uyu murume uyu angaitsanangura sachewe kuti mukadzi atorwa akazomutora futi uyu asi hazvina kumira manje zvakaramba zvichiita se now ndachiribvunza kuti iwo sei wakaramba uchigara nemukadzi ari kuramba achienda uyu paazotaura ameno kana ndakanganisa asi pane zvandadzidza uyu anotya panyaya yembabvu anoona uyu anotya uyu mukomana ende makwesenero anga achiita uyu mukomana achibvunza mibvunzo anga achibvunza yanga ine kapa powerful chakati vanoona mani this is do display andaona zvangu ukati marume now iwewe wati iwewe mudzimai wake ushu mukorokosa handitika iwewe uri mukorokosa asi paukorokoza uri sponsor now mazozivana nemudzimai ushu nekuti ane gomba handiti ndizvo kana kuti anosponsawo anochengetedza panharaunda ndiye controller handitika saka wazozivana nekuti iwe uri kupinda futi mugomba musponsi wechigomba iri achitorowo mari iye achikontrolawo saka ndo pakaita ukama hwenyu ukama uchiripo here handisisina ukama naye ndavai musikana uyu akazonditi handichakwanisa kukumirirai ndavai nekuda kwekuti ndani murume saka murume wangu asikuda kuti ndirambe ndichishanda apo akati ndani murume chaakatya chii no handizive uri kurodza wakaita umba kwawo ipapo paishandira pacho haana kuzoramba achitoshandira akabva atosiya kumashure uko akambenga kutaura here kuti ndine murume no hatina kubvira tabvunzana zvekuti murume kana kuti chii taingoita basa ini chandaingofona chete ndaitompawo mari kuti iwo matombo angu kana akudimburwa ndidimburwawo zviri nani ende nandisingamupe ndega ndaimupa ize group nevanhu vandinge ndashanda navo saka ndakazokumbirwa kuti ini ndine generator saka kana mune pampam ndiye ari kudaro sezvo iye ndiangaiwa nemukana kuti ndiye ari kucontrol ende ndiaiziva zvaiitika ipapo inini changu ndaingoshandisa chifoni saka indabva ndaisawo pampam alright zvakanaka pakatorwa mudzimai mudzimai wake achipinda mumusha mawo imi mati munogara makakura pamwe chete ndizvo makakura munharaunda imwe chete inini handina kukurira munharaunda iyoyo haatondizivi iye kuti angondiziva muchikorokosa vanhu vanondiziva vakauyapo vanotsanangura ini handina kukurira mujombo wakakurira kupiwa indakakurira kwawatakai ndokwana kamzi zuru uko ndokwandakakurira kujumbo ndakatozoendawo chikorokoza chatanga sikatoti hamuna kukura pamwe chete handina kumbokura naye alright zvakanaka alright nauyu mudzimai uyu haana kuburitsira kuti wakangoona semudzimai ari kushandawo
ya kujumba hauzovhunza zvakawanda sezvo tini takatowanda tini chibatsiro. Magara kwenguva yakadii muchishandidzana pamwe chete? Iye ari controller iwe uchisponsa wamakomba? Handina kutora nguva yakareba almost kana mwedzi hauna kutonyatsokwani. Iwe zvinhu zvakaitika rini? Uyu basa mukadzi akasiya last year this year muna April ndoba akasiya basa ndatomutisha ndoba akaregedza basa atichaita kuti urambe uchiendera mberi basa pane munhu ashamba chaipa kubva muna April kusvika nhasi mazomhangara sei nhasi? makozi ake arikuramba achingouya chete. Makozi euyu angoramba achingopinda chete achingopinda chete paanotaura zvaiyo hazvikwanisa kuti ndizvitaurira. Okay, it's okay. achitaura pane It's okay. Now. Mumira seuri kufona kumukadzi uyu. Inini handina kufona chiwandi. Patakapedzera kushanda kwangu nepambamu yangu tandakaisa generator iye ndakaisa pambamu yakaisa generator. Saka paakataura kuti ini handichashandire pano handina kuzokwanisa kuvaona vakatakura pambamu yangu. Nyange pandakafona ndakafona kuri kuseni zvekuti murume nemudzimai anenge akarara mumba. Inzwa uya kuti ari kugara achifona iwe uri kugara uchifona? Handigare ndichifona ndakafona kawanda ndichida pambamu yangu nandoda kuishandisa. Okay, zvakanaka. Saka pandakati arifonera kune mudzimai? Ndakafona kune munhu wandakapa mudzimai ndokumbirawo mundipochi pambamu yangu saka pambamu yangu yakafa ndikati ndipei mari nditenge pambamu ndomashoko andakapedzera kutaura nawo. Ndobva vati pakandipei mari vakati kudii? Vakabva vati ndakakudzodera kuti pambamu yakafa. Sei vari kuita chisimba chekuti yakangofa sado kubhadhara iwe? Vana kuramba kundibhadhara padhezi andakafona acho ndakapedzera kufona vanga vachinditsanangura kuti vanotarisira kuti vanowana mari. Saka ini ndakafona ndichiti mari yaapo here. Shoko rangu randakangotaura chete ndire kuti kana achinipupurira ndekuti ndikuda mari yepambamu nditenge chiti imwe pambamu yangu. Kubva ipapo ndazofona futi posi pakazotanga kutukana. Ini chandakazogona kuita ndakazoona kuti zvine miedzo ndobva ndatobloka namba dzacho ndobva ndatongonyarara kusvika nanhasi. Saka undiudza here kuti pabva panguva yakazara nemudzimai uyu kuti uri kushandidzana naye hauna musi wakambotaura nyaya yerudo naye? Handina kana one day nguva yandakambotaura nyaya yerudo. Kune vanhu vakawanda inini vanhu vandaishanda navo vacho panguva iyoyo vamwe vacho vanga vasiri masindicate angu. Vanhu vaitouyawo pamugodhi ipapo vasinawo sponsor avo varidzi mugodhi vanenge vachidawo mari ndopanotozonzi imbobatai nhingi anogona kusponsai ndokuzowana kwandaita vanhu. Saka inini handina kana one day dandaimbotaura nemudzimai wake zvokutodai ndakapiwa pambamu yangu ini kana kutaura naye nasingatombotaura naye. Murume akatombonditaritena nguva yakareba akatondiwipisa kuda kundiuraya. Ndabva ndamudza kuti handakakumirira huya ndakatoenda kumapurisa. Mapurisa vakangoti alright tachengeta nyaya zvinenge zvazoitika tozotangira ipapo. Vakatomboti ndichakwahera umwe murume ndabva ndati no haisi problem ndakatogadzirirawo huya because ini handikwanisi kureva nemunhu andisina kuita sei kutadzira. Saka uyu murume uyu handitaure naye nekuti takatosangana parodi tinongopfudzana. Ini dai ndakapiwa pambamu yangu nasingatombotaure naye ndonyaya iripo chete kwete zvokuti ndinodanana nemudzimai yake. Mudzimai yake handidanani naye nyange akauya handina kana shoko redu kana one randakambotaura. Ende pano pacho pataishandira panenge pakazara vanhu singaite ende ine nguva zhinji toshandisa umubvunze ndimi baba. Ndine baba naona tiri kubvunze mumewo vari kuti wabuda mukicheni wakatiza akatiza achienda kumaoko wapinda musango. Iwe utemba kuti imi makuru mimi makasvikira pakushedza kuti munhu uyu takatodai kudedzera ndopa akandishandisira simba akandirasa akasiya foni nededzera mukoma wangu ini. Mukoma nyaka tozvaona ubhutsu idzi nenhingi mukoma wangu ubhutsu wakatozoma vese ana sekuru ana tezo langu ubhutsu ukadzoma ende zvekushata kwakutara pakuti ndakazoshanda apa nditi zvakazoiti memanja ndatobata vanhu uchimedza pangu akushanda vese apa nditi pangu vato ndobva vakatiza vose mwedzi kene. Iwe hamuna kusiya bhutsu iri hamusiya zvitoro nefoni kuti makutimisa achauya? Handina chandakasiya chandakatorerwa nemurume uyu
handina scandal yandakamboita yekusangana naye face to face tichiti andibata nemudzimai wake. Ndipo pandabvunza mubvunzo kuti inini kana achiti akandibata bo chinhu chakaitika ufoko akanganwa zuwa nedate akandibata rini gore ripi. munhu ndakafirenguwa ndakaroora ndakabvisa 1300 andakabvisa ndokumbirawo kuti ndiuye nehama dzemukadzi handiti tigokwanisa kuendera mberi nedare nemudzimai wacho ndabatikana nekuti ari kutitaura zvinhu zvekunyepa uye tafange nenda kutopenga arikumbirawo kundisunungure dare ndikusunungura iwewe ndaunzwa kwauri zvakatora nguva yakareba sei vachishandidzana vana kusvika neizvozvi varushandidza vari mushanda mabasa kuti ndakamubvisa mukadzi nekuda kwake kanisa kunoti hatina zvatiri kugona kugadzira nekuti manhero acho anogona kutadza kuya kuno aenda naye. Saka ndayabvisa mukadzi ndakamisa futi kubhingura kuvaunotidza vanhu ndopa ndinototi last week iyo ndaenda ndopa ndakasvika futi tara miko yake kuseni so ndiyapfuura futi ndaendesa pafoni yemudzimai so ndiyapfuura ndaendesa futi mari futi kuseni akafona futi kuseni achitaura achifonera mudzimai aitaura zverudo irapo exactly haasi kutaura zvepamba pamba hakuna yake pamba yake ini ndakatenga angu majenereta ndine 4 majenerators andinawo ndine 6 mapamba pacho paishanda mukadzi panoshanda jegama hapashandi pamba panoshanda mahora mubig mine paishanda mukadzi zvokuti hapachero nepamba mudombo rakaoma kunoputisa mahora saka zvepamba yakutaura zvisori zvinongoti dakati ndakauya nejegama kana nekompresa right ningi nyaya iri panapa ndeyekudayo pamishando yatinge tichitiinayo kaire imwe nguva tinoita ukama munoziva izvozvo uyu murume atitaurira kuti zveshuwa zvo takadhivhelopa ukama hwebasa topabada ukama hwebasa ihwohwo vaikumbidzana vachiita zvavanoita basa riita sei richifamba asi kana tichishandidzana makashaya kuzongwarira munogona kuti ukama hunonokupidzai hapana anotaura mumwe kuti ndakuda asi munongoega madi izvozvo zvinoitika izvozvo chaizvo good morning mamuka here soko chichi good morning na kusvika makutengerana kuya nechibage chika chibage uyiwa uyoonekaka zvichikodaro na kana kukomendana munokomendana kuti nhasi ukapfeka jaketi rakaita sei rakanaka iyo chichi matanga musina intention yekuti munosvika ipapo asi zvamuri kuitirana zvinokukwezvai kuti muita sei. Hapana munhu kana hwana ari kumbotipurisa shoko rokuti ndaita sei ndakuda hakuna. Now asi zvinhu zvinoita sei zvinogona kuitika izvozvo. Saka saka makanzwa hurumende yakati izvo kuvarayiridzi musadaidze vana kuofisi. Vanhu vachida kudzivirira zvinhu zvakadaro. My day uya kuofisi, my day uya kuofisi. And so zvinosvika pane imwe chimwe chilevel chisina kunaka. Ava vakacreata ukama pabasa. Asi vanhu ukama hwavo hunoita kuti vaonane every day vachitumana vachisekedzana tikuti ukama ihwohwo nebasa ravari kuita kuri kusangwe iko kusina ava kusina futi mudzimai wake uyu zvinosvika iko natural.
saka nyaya iyi hatiipedze nhasi, manzwa, haipere nhasi. Toda kuti iwe uve nemawitnesses ako, asi munhu wandiri kuda shaishaisha zvemudzimai wako iwe. Tiri kuda mudzimai wako iwewe nefoni yake. Wanodilita, anobvisa mani. Takashida kuti pamwe anouya nefoni yake togozoona kuti ine mameseji ayo, saka uri kuti ari kuti anodilita. But anyway, iye ngaauye kuno agova ndiyewo futi chi ndinoziva zvangu kuti kana vachiri kufambidzana vachiningira vachiwirirana vanotaurirana kuti iwewe unosvika zvakati kuti bvisa zvakati zvinoitika izvozvo kana vachiri kufambidzana, kana kuti kana anogona kutoti iwe bvisa zvakati uchadaidzwa kudaro. But anyway, ndoumbo hwatinoda. Kana pane chokwadi chichida kuti chibude pachena chinongoita sei? Chinongobuda pachena. Ni vamwe vanga vachitaura vaya nogona kuuya naambuya vaya hatitika mambo ndandichitokumbirawo pamusoro mambo inini pandakanzwa nyaya ndanditori pabedbury kubedbury ichida toenda kusouth africa, but neukuru hwekuti wadeidzwa namambo ndatosvika usiku wanhasi ndanditoripo ndine nyaya dzanguo dzandikutoenderawo kunze kwenyika. muchikairi uyu ndiyo driver ko iwe unochikaira here? Indiri driver wemotikari hombezi? Motikari dzangu, but ndinoenderawo ikoko. Unotiwo basa rako rauta ikoko nguva yakatoreba ndisipo. Aiwaka chinzirwaka tinokupa court date. Andiwaonanga ndo zvinongoitika munyika. Munhu anobva kubasa kwaanenge achibva ari kuUK kuinga court, manzwa koti yekwamambo haisi koti yengoti unongoda kukudza zvako, unokudza zvako full stop. You don't decide for the chief, it is the chief who decides for you. Yes, you don't lead, hautungamiri gari ramambo. It is the mambo and vanhu vake vanoda kuti vafambe nenzira yakadai. Wazvizwa? Ndikuda kwauri kudrivira kukuda kukudza zvako kuti handizokwanisa kuoneka. You are in before the court of the chief. The court chief is constitutional. Wazvizwa? It's under the Judicial Services Commission. And you must do zvichidiwa kuti nyika ifambe zvakanaka. You don't do what you want. You do what the court wants. Okay, clear? Okay.